evidence Gombe paybook. Ini ndinonzi evidence Gombe. Ini ndinonzi evidence Gombe. Ndauya mudarira Mambongezi. Ndauya mudarira Mambongezi. Ndakamhangarira Peter. Ndakamhangarira Peter. Ni mhosva yei? Ni mhosva yekuti makadzi wangu. Ni mhosva yekuti mukadzi wangu. Ni mhosva yekuti mukadzi wako ngaadzoke. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndichataura chokwadi changu chose. Ndikataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Ndikataura makuhwa ndichasungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mwari andinzwe. Ndini ndinzwa. Ndini evidence Gombe. Teerera zvinotaurwa. Hanzi mudzimu igondinzwa. Mudzimu igondinzwa. Alright. Chinjai bhuku mukuita kuita. Indonzi Peter. Ini ndinonzi Peter. Toserenjere. Ndauya mudarira Mambongezi. Ndauya mudarira Mambongezi. Tozvidaira zvandokumhara naevidence Gombe. Ndichidaira zvandiri kumhangarirwa naevidence Gombe. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndichataura chokwadi changu chose. Ndikataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mudzimu igondinzwa. Aidzorai bhuku. Pavari pakati ndiana. Ndiye mudzimai waGombe wacho. Mpinga nditachataura. Anonzani? Sandra Peter. Unonzani? Sandra Peter. Ini ndonzi Sandra Peter. Ini ndonzi Sandra Peter. Ndauya mudarira Mambongezi. Kuzopupura nyaya iri paPeter Gono naevidence Gombe. Kuzopupura nyaya iri pakati paPeter naevidence Gombe. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndikataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mudzimu igondinzwa. Ndadzorai bhuku. Gombe. Ndiye Sandra wako here uyu. Ava ndivati zvara wakatorera dare. Right, taurira dare tinzwe nyaya yako. Pamusoro idare. Pamusoro chief guest. Ini nemudzimai wangu mumba tichigarisana. Ndakatadzira nemudzimai wangu. Mudzimai wangu akadzokera kumba kwawo. Adzokera kumba kwawo. Ndakatumawo munyai senzira yechivanhu chedu kuti anonzwa kuti chii chaitika kuti Tezvara atambire mudzimai wangu. Munyai wangu akati Tezvara wari kuti mudzimai wako haachadzokera pari zvino. Zvakare ndiri kuda rusambo rwangu rwakasara. Ndikakumbira vakanditorerawo picture yelist randakaroora. Vakatumira ndikaona kuti pakasara chikamu $2,000 ndendakachadwa $3,500. Asi ndakateera nzira zvakare yechivanhu chedu ndikataura atete ndo nyaya iri pakati pedu. Wakabva kwaMutare wakasikotaurwa nyaya iyo kumba kwawo. Havana kuzondidaidza padare. Ndakatozodzwa munhu akuenda. Ndikazotorawo mwana asekuru. Uyai mundibatsire nyaya yangu, ndoda mudzimai wangu. Hazvina chakashanda. Dare rekupedzesera rakazovapo pambai nanaambuya nanatete. Ndichitarisira kuti vanhu ava vazotigadzirisa mudzimai wangu. Ndipiwe mudzimai wangu adzoke mumba. Zvinhu zvandakapiwa ndo zvandakashamisika nazvo. Nokuti ndakatarisira kuti mudzimai wangu ndiye ari kudzoka. Asi zvakabva zvaitika vice versa. Ndakapiwa dhora pakati penyaya iyi. Ini ndiri munhu akaroora mambo. Ndaitotarisirawo kuti mudzimai wangu adzoke. Ndakavarorerawo ndikatobvisawo mari zviuru zvitatu zvamadhora. $3,400. Saka inini mambo kuya kwandava ndatoya ndichichema kuti mambo nditarisirirewo nyaya yangu iyi, ndinoda mudzimai wangu. Ndatenda.
vatezvara tikanzwa mari sorry garai magara zviri safe ya mukwasha ari kuda mudzimai wake baba ndo zvaari kuchema nazvo, ndo nyaya tiri kunzwa. Ari kuchemera mudzimai wake kutadzirana, ari kubva angozviisa pamberi kuti kutadzirana kungavepo, asi ndaitarisira kuti mudzimai wangu anofanirwa kuuya kumba. Ndakazopiwa dhora kureva kuti igupuro kana kuti token of divorce. Parambana vanhu era kana kuti patadzirana vanhu. Pane dare era raitwa kuti vanhu tione kuti chinouraya imba yevanhu pautu hwavo chii. Vatete vari pasi kana? Vatete havapo, panotina mbuya. Mbuya varipi? Mbuya varipo. Mbuya ngatigarei mudare. Ngatigarei mudare. Ambuya, tisati taenda zvedu kuna baba. Baba vanozotiudza, nekuti baba tinotarisira kuti mumatara akadai ndiye munhu wokupedzesera. Munomuziva here muzukuru ari kutaura pamberi pedu apo? Akauya here kuzoroora mumusha? Munonzi mai ana ambuya? Mai Tomati. Nani? Dareni? Eunice Tomati. Eunice Tomati. Pandinoda kunosvika manje gogo ndepapa. Muzukuru auya nemurume wake mumusha. Ndoda kuroorwa gogo kana kuti ndoda kuroorwa vatete. Dare raitwa. Pazoita zvipingirisho mukati mekurarama, ndokurarama kwedu tese. Hakuna mhosva ingaparwe neuyu yatingati hai yakanyanyisa iyi. Aiwa, mhosva munhu akaroora wese, mhosva dzedu dzatinoparirana dzimwe chete. Yazoita kuti uyo mwana uyo azonzi ngaachitorwa aendwe adzokere kumusha kwaakabva. Mukwasha ainge akatarisira kuti tinofanira kuenda mudare, maybe togara pasi, dare rotaurwa, tobuda nechisungo chekuona kuti izvi hazvichaita, wedu mwana taakutora. Pakamira sei mbuya? Iye akangosumuka wakaenda kumba nemanetsanirano yavaiitana nemurume wake. Mashure mekungewo murume wake auyawo kwandiri vachikumbira ruregerero pane zvaakatadzira mudzimai wake. Tikaedza kuvagadzirisa, ndofunga ndichienda kumba kwavo. Ndakaenda kanokwana rutatu. Musi wandazoenda kechi4 ndo musi wavazopanana kukuru. Nyaya yacho dairi yei? Sei manyira uda kutaura? Manyira kutaura kumba kwenyuka. Ono kuchitonga vanhu uchienda uchinotaura. Uchataura shungu yako yopera. Tokubatsira kana uchibatsirika. Taurai gogo, makaenda katatu kumwana. Muchigadzirisa imba yavo. Kechi4 kusvika vazopanana gupu. Handiti mapawa. Kureva kuti mune mashandira pasina. Handiti ndizvo. Mukadzi akazvitakura naini manzi pakanzi pamuviri paparara, tinoti ashandira pasina. Mwari vatiseka. Handiti ndizvo. Ndochi vanhu chatoda kushandisa, makashandira pasina. Tiudzei nyaya yacho kuti yaimbenge iri chii? Nyaya yanga ichinetsa
chandinonetsa ipapo inyaya vangambonwe vakanditsanangurirawo nokuti ndo vangatoziva nyaya dzacho dzese. Hamugone kupinda mudare kambuya ramunganoti masumuka one day maenda makurukura, rechi 2 makurukura, rechi 3, rechi 4 vanhu vakutopanana gupuro. Handiti ndimanga muri mediator wenyaya. Chandiri kuda inini ndechekuti mungoti nyaya yakanga ichinetsa pakati pevanhu 2 ava mukutaurirana kwavakanga vachiita ndeyakati. Handiti mapawana matopedza tochidzokera, nokuti chandiri kuda kunopedzesera ndave kwachiri. Baba mukaona vakuzonogranda authority kana kupevha way yekuti mwana wangu ngaauye mumusha, panenge paine chiripo chatoda kuona kuti umwe neumwe aibata basa rake, ndokuti tibatsirike tigomubatsirai. Pamusoro nyaya yavainyanyonetsana inyaya yevakadzi vakawanda, nekwakazoitisa mwana nenhau dzemari. Kunga ndo nyaya dzatainyanya kutonga kuti mari hadzisi kubuda, mari iri kuwandira madzimai kwavanobhadharira rendi, uyezve pakazoitwa mwana. Saka ndo nyaya dzavainyanyonetsana idzodzo. Okay. Ivo vane vana vangani? Havana mwana wese. Vagara makore mangani? vakatorana musi wa22 musi wa18 December 2022. So it's 2 point something years. Hapana mwana. Dambudziko nderei ratingazoti munhu mumba ane 2 years point something months wononzi havana kuita mwana nemudzimai, wozonoti tese tidaire kuti akazoenda kunzo kwakanoita vana akanoita mwana pafamba sei. Tinofanirwa kutanga tapafunga tese. Mbuya ndima ndinawo tese tinofanirwa kutanga tapadii tapafunga. Nyika zvainoita, ndiri kutaura mashoko anobatsira vaviri ava vari pamberi pedu sevana. Handiti paroorwa mwana akanzi aenda kumurume, the next thing vanhu vese kwaabva nekwaenda tinotarisira kuti panoda kuitwa vana. Handiti umwe mwana oramba nekuda kwamwana, nekuti chipo chemwana chinobva kuna mwana. Handiti ndizvo? Kana kufunga kuti tagarisa tisati taita vana, handiti icho chipo chaMwari chiri munzira. Haugoni kuita mwana nekuda kwako, hazvife zvakaita. Handiti? Saka dambudziko nderekuti 2 years point pasina mwana, umwe obva afunga kuti ndini here, ndo nyaya iri pamuri pavana. Murume akuexperimenta kunze kuti ndinobereka here, ko mukadzi akaexperimentawo kunze ikoko akabereka. Podi chunhu kana riri dambudziko rikapinda mumba rinoda kubatana mativi maviri. Mbuya, handiti kwakaenda mwana nekwakabva mwana, totaurirana kuti muri kuona sei mbuya, makore awanda, 2 years mwana haakana. Dambudziko nderei? Chimbobvunzai. Tinogona kufunga isusu izvi, ivo vachironga kuti tichazoti toita mwana kana after 5 years. Ukatarisa kuvarungu ndotsika dzavo, anogona kuita 10 years asina ninga achikuudza kuti tichazoita mwana. Handiti? Saka vanogona vana vedu vatiinavo vaine urongwa hwakadii hwakadaro, noti chirungu chapinda muvanhu. Handiti mapawa? Saka ipapo gogotorwa tichipanzwa kubva kwavari. Customary law iyo irapo, necertificate rirapo.
ahirambidze murume kuita vakadzi. Mazvinzwa gogo? Saka ukauya kuno uine nyaya yekufunga kuti murume apara mhosva kuti anyenga umwe mukadzi kana kuti atora umwe mukadzi, kudare rino iri anenge asina kupara mhosva. Chinhu chinodiwa nedare rino iri manje ndechekuti vakadzi vacho uri kugona kuvachengeta here. Handi mapano harina kutisiya, rati zvawamutora wasuma here kana ari mukadzi, wamusuma here kune mukadzi aripo pamba kuti amai ndatsvaga umwe mukadzi, wobva wabata mombe yako. Handiti ndo zvandafunga mai mwana, ndine urombo zvikuru. Iwewe kana nguva yedu ichizokwana yemwana, hana nekutsvaga kuti hama dzinyarare, ndiri kutoona kuti ini ndaita mwana, saka dambudziko zvichida rave nyore kuti tiritsvage kuti riri kusaidhi ripi. Handiti ndokunge mwana wacho nari wake. Kune mamai akamirira kunzwa kuti vari kuchemera mwana vobva vakupa mwana wacho. Mubate mashoko andiri kutaurirai pano kuti hatigone kuuraya chinhu pamusaka pekushandisa hasha kuti mwana azotadzirwa azodini dini. Mhosva dzinobhadharwa. Munhu kana apara mhosva kumudzimai wake hakusi kukudza kurambanisa vana kana kuperekedzera kurambana kwevana. Tinoperekedzera kugadzirisa panenge patadzirwa chekutanga. Handiti tsotora kwa kunobereka kunze kana uchibereka kunze kuratidza kuti autori na hanya yekugadzirisa problem iri mumba. Handiti saka tiri kuda kuenda kana mauya dai muri manga mauya pano taitanga kuchimuudza mukomana kuti aiwa zvawakatora umwe mukadzi waifanirwa kunge wakabhadhara mukadzi mombe kumusuma. Ndakuda kukudza musha wangu mai mwana, tiri tu zvaramba zvandifungidzira ndikatora umwe mukadzi nokuti ndakazodai ndikadai dambudziko muchikurukura nezvaro. Handiti panoda kubhadharwa podi pobhadhara. Chii chakanetsa vatete mumba kuti muzotosvika kuti murume tambodzokera here? Nokuti iwewe semudzimai arikuda kutorwa nemunhurume wawasangana naye mukadanana mosvika pakunosairirana, vese ava vange variko mune muri tu, ndiwo zochiti ndiri kuda kurogwa newe. Baba voreva pfuma yavo, mukuwasha wobva abvisa pfuma. Iwewe ndiwo unenge wakatungamira nyaya iyoyo. Handitwapo kuti mukuwasha azoenda mumusha anoroora, baba vabvume kuchaja pfuma, ndiwe unenge watungamira nyaya iyoyo. Saka tiri kukupa mukana wekuti utiudze kuti tione kuti chawakazodzokerera kumba iwe chainge chiri chii. Inini ndofunga nyaya yangu inotangira pekutanga. Tichitanga kusangana nababa, vakataura ivo vanga vakamborora mwe mudzimai wangu ainayo kutanga vakasiyana, vachiti vane vana vavo vaviri. Ndo kutanga kugara kwatakatanga kusivana, tichinoona vana vaivava vaviri varipo. Tisingazive zvakare kuti mavambo anga atori ekunyepa. Pakaenda mudzimai wekutanga, ndofunga akaenda pavakamboenda vakandodzokera vakambonosangana zvekare. Vabva vanozoita mumwe mwana. Maziviro andakazviita ndezvekuti tatorana, tatoroorana, tatomumba, tichitanga kugara tese. Vakauya kwataigara, ndobva vatanga kuenda kumba kwana mai nababa. Vakasvika ivo nevana vatatu. Vakasvika vakataura kuti ndakuvinzirai mhuri yenyu. Mwana wenyu ndiye ari kutaridza kuti ini ndichengetwe nekugara nevana vangu zvakanaka. Ndokuziva kwatakaita kuti vana ava vatatu. Ndobva ndataura ini nababa ndikati inga patakasangana vana vanga vari vaviri. Kuti wechitatu akazobva kupi? Vakambotanga vachinamba kuti wechitatu hasi wavo. Dzamara vazotaura kuti tanga tasiyana, asi pandakazombodzokera ndikanovaona tikazosangana, ndofunga ndo pakaitika mwana wechina. Tichigara mukudaro nemumwe wangu. Mumwe wekuti waigara uchiti ukabata foni yake, nhasi uri kusangana mufoni muna Stella, nhasi mufoni muna Mambo, mangwana mufoni muna Rumbidzani. Tichitanga kugara mwedzi 6 months idzodzo dzekutanga.
ndofunga tine patakambonetsana vakandibata vakandirova. Zvapera mukudaro vachingoita zvekudaro takatomboenda kuchipatara kanenge kairi katatu tichinobayiwa. Ndikavaudza kuti inini handisati ndakambobvira ndakabayiwa majekiseni ezvirwere kunzi chiuyai tese atiri kuenda takunobayiwa tanini. Dai muri mumwe makwanisa kuzvidzora, makwanisawo kuva munhu wekuti tisazosvika pakunzi mangwana tise tava kurwara nechirwere. Takagara risati rambopera gore richinopera richinotanga ndo pakafonwa foni yavo musi wavaenda kubasa. Ndobva ndadayira foni yayo. Saka mukudayira kwandakaita foni mudzimai akataura kuti ndinoda kutaura naEvidence. Ndati inini ndimi ani? Ndobva vandibvutira foni zvikanzi wakatanga kudayira foni yangu rini? Munhu wandinoita naye madhiri. Saka panyaya dzefoni vane foni yangu yavakambondipwanyira mazuva avainetsana nenzi vakupwanya foni. Ivo vanga vakandipa yavaishandisa. Ndobva vazotenga imwe. Saka yavaishandisa yanga ine macontacts avo ese neemail one. Mune yavaishandisa yaiva nesame email. Saka macontacts ese avaisa kufoni kwavo aya aisvika kufoni kwangu. Namba dziye dzakafona dzaiva mufoni mangu. Ndakavaperekedza kuenda kubasa ndichiti kufonerai munhu wenyu madhiri uya tinzwe kuti madhiri amunawo ndechii nemunhukadzi. Vakaramba vakakwira vakaenda kubasa. Nefoni yanandinayo ndakasana vandashandisa ndobva ndafonera munhu uyo. Ndobva ataura kuti ini nditori mudzimai wavo ndinogara kuHarare. Nditori nepamwiri pavo pane 2 months izvezvi. Ndobva ndati alright pakanaka. Ko imi madi mauya kunoku Evidence anogara kuNgezi. Dai mauya tasangana tazivana nekuti ini ndiri mudzimai wavo anogarawo kunoku. Imimi muri kugara kwamuri hatisi kuzivana. Pamwe tese tiri kunyeperwa atibudira pachena. Saka ndofunga vari kubasa vakafonerawo mudzimai wavo vachikumbira regerero nekukumbira masori. Mudzimai uya anga ane namba dzangu saka akangondiforwardira mameseji aya vaitaura kwavari vese vachikumbira sori munhu iyeye handimuzive handina mukadzi. Ini ndakangomuforwardirawo mameseji emasori aiuya kwandiri. Ndobva ndasiyana nazvo. Takagara tichinetsana nababa vakatanga ivo vachingobuda nekuenda. Kudzamara tashedza gogo pekutanga. Gogo vakauya vakatigadzirisa. Ivo ndobva vataura kuti inini mbuya. Ipapo pakauya gogo. Vakatobuda musi wachona vachizoti gogo vari kuuya kumba. Ndobva vabuda ndobva vati ndine shamwari dzangu dzinoda kundidirira fuel ndiende kuHarare. Pane zvimamachines zvekumakomba edu zvatiri kuda kunoita sei? Zvatiri kuda kunotengerwa. Ndobva vabuda ndokati asi gogo vari kuuya nhasi kuti vazotigadzirisa. Ndobva vabuda ndobva vaenda. Havana kudzoka kumba. Chavakaita vakandifonera manheru nefoni imwe muzvikati foni yangu yatopera moto ndasvika kuno kuHarare foni haisina moto inini handisisina mari yekudzokesa. Vanhu vandidirira fuel vataura kuti mumwe akunorara kumba kwake mumwe akuenda kupi. Saka inini regai nditsvage mari yekuti ndidzoke ndinogona kusvika manje. Ndokutoregedza kubatika kwavo. Vakazouya mangwana kuseni. Ndikatorara kumba nana gogo. Inini handorara. Ipapo hope dzangu hadzina kutombobuda. Ndofunga dzakazoita zvekuzondiba kuma2. Tarara nagogo ndovakazondisimbisa kuseni. Vasimbisa kuseni vakazosvika kuma12 ndiri kubasa. Ndobva vakazonotora gogo kumba ndobva vauya vese. Tikagadziswa nyaya pekutanga vakati ivo vakamirira mwana kuti azvarwa. Mwana kana azvarwa vachangosapota mwana. Kumba havachadzokera. Gogo vakati sarai mugare zvakanaka musarai mugare munyararo. Hapana kuita runyararo nekuti vanhu vaifonerana ndiripo vachidayirana ndiripo. Dzimwe nguva ndotomboona foni ndiripo. Dzimwe nguva vofonerwa naamai vemusikana ndiripo. Vachidayira kuti ndazoenda kumwana musikana ndamusiya ari right zvake. Ndotombovati asipo munozviitirei zvekudayira. Inini ndiripo dai makwanisawo kuti munoita zvinhu zvenyu kunzewo zvinhu zvinenge zviri nani. Takagara baba havana kuchinja. Vaitobuda mazuva eofu vachienda kunorara kumba. Kudzamara mwana uya azvarwa. Mwana paakazvarwa vaitobuda zvekare vachizodzoka mazuva eofu apera vachinorara kumba uko. Ndikati makati manga makamirira kuti mwana azvarwa. Ko makadii kuita sezvamakataura pekutanga mwana akazvarwa. Ndobva vatanga kundiudza kuti ungarwadziwe here iwewe nemazuva mashoma ndingabuda pano. Inini mazuva ose andichigara ndiri pano. Pana uya here kuzokunetsa pano pamba pako. Wadi waramba wauya wari wangoramba wakangodzikama uri pano. Zvevanhu vekunze woita sei? Musiyana nani. Ndikati asi maitiro enyu inini handisi dombo ndiri munhu. Dai mangoti kana mafunga zvekuda tese munongotora tese togara. Kana mafunga kuti inini hamuchandida mobvisa inini mogara nani mogara pane kuti inini murambe muchindiita kuti zuva nezuva ndigara ndiri mukuchema nemukushungurudzika. Takagara baba mari yakazopedzera yakusakwana. Isisakwana Maria baba ndaivabatsira nemari yangu dzimwe dzenguva. Kumba kune vana vai vatatu ndaitotumira mari yangu.
Mumba medu ndaitenga ndini, chikafu ndaiisa ndini, mabills ndaibhadhara. Asi mufoni mababa vaona vachinzi zvoni kunokumba hakusisina magetsi. Votumira magetsi, votumira mari yerent. Ivo mari yavo ikapinda, haichabuda mumba. Yakuperera kunzi ndine chikwereti kwandini. Ndine chikwereti kwandini. Mumba inini ndakumira sababa. Ivo vachichengeta vana vari kunze. Zvisinei mumwe musi mudzimai mari yerent ndofunga yakatadza kukwana mwedzi. Ndobva vasendera mameseji vakuda mari yerent. Vachida mari yerent iyaya vakauya kwandira vana mundozotoda mari yerent. Amwe wangu ndipo kamari. Ndine zvandoda kushandisa mari. Ndikati kuda kushandisa izvi ndoda kugadzirisa mota. Kana ukandiwanira uchero $200 ndokupa vanati pane munhu ane mari yangu ada kutondipa mari ndikakuwanira ndokupai. Ndichingoti hamene chii chakatondiita kuti ndaida kushandisa foni yavo ndisendere munhu wandaida kuchinja foni yangu yanga akafa meseji. Ndabata foni yangu ndikuona meseji mudzimai yanga akasenda meseji yekuti kunoku ndakudoda kutobviswa pamba nenyaya yemari yerent. Ivo vanga vakapindura vakati don't worry mari ndiri kuiwana manje ndiri kukutumira. Ndikavati saka mari yamakamirira kwandiri ndiyo here mari yamukuda kutumira kune mumwe munhu. Mari inini yandikuti ininiwo ndiri kumuka pano ndichishanda. Ndikuvavarira kuti tidye. Ndikuvavarira kuti magetsi avapo. Ndikuvavarira kubhadhara mvura. Ndikuvavarira kuti vana vadye. Vamwe varuko. Muda kutora futi mari iyoyo kuti mupe mumwe mudzimai ari kunze ko adiya zvishandirawo. Semashandiro andiri kuita. Awana mari yake pane kuti agarike achidya mari yandiri kushandira inini. Vakavaona kuti mari haisi kubuda. Pavakaenda kubasa ndiri kubasa kwangu vainditumira mameseji pafoni chiti mari wazoramba nayo here ndikati mari handisi kukupai. Pavakadzoka kumba manheru vakatosvika inini ndakarara pamba pasofa. Ndobva vasvika ivo kumba vakasvika zvekuma8 kumba. Vasvika kuma8 vakasvika vakagara vakati rega tichitangidza nyaya yedu yemari. Saka amai mati mama sikundipa mari. Ndikati aiwa mari handichakupai. Kana iri yekubhadharira mumwe munhu rent ina handina mari yandinomuka ndichishandire kubhadharira mumwe mudzimai akaita sei. Ngangomuka angozvishandira semashandiro ari kuzviita azvibhadharire mabills ake. Kwete ndokupai mari yekuti mukupota muchibuda muchienda kunoshandisa kunze. Hazvisi kuita. Takagara takadaro baba vakataura nyaya. Zvikanzi uchiri kuida here imba iyi kana kuti hauchaida. Ndikati kana imba ichiparara nekundaramba kupai mari yangu ngaiparare. Zvikanzi kasika kubuda uende kumba kwenyu. Dzanga dzatova kuma9. Kasika izvezvi kusumuka uende kumba kwenyu kana wati imba uchaida. Ndikati rega ndisumuke ndibude ndiende. Mirai nditore mauniform nehembe dzekuti ndibude ndiende nadzo. Mangwana ndiri kuenda kubasa. Zvikanzi hapana chauri kubuda nacho muno. Kasika kubuda uende. Avo vakutondibutsura. Ndakutopushwa. Ndakutorohwa mabhutsu. Ndakubuda panze. Ndabuditswa panze ndaenda. Ndakafamba kuenda kumba kuma9 usiku. Ndikasvika kumba. Ndisina changanawe ndinacho. Ndasvika ndanuka kumba. Baba ndipo pavakabuda vakati ko chii chanetsa. Ndakangovatsanangurira muchidimbu. Ndobva ndavati inini handina zvekushandisa mangwana ndiri kuenda kubasa. Saka dai mandibatsirawo ndakwanisa kutora hembe dzangu semunhu handidzokerai kupi? Dzokerai kumba kwenyu. Baba vakafonera munyaya vakati taurai nasana ane nyaya yake yadzoka kuno. Ndichitaura nemunyaya wangu akatoti vatondifonera kunoku vakati varoda kutoshiyana zvinhu. Hanzi tanetsana kuno dai mauya chitoshiyana zvinhu munhu adzokera kumba kwangu. Ndiwo mashoko akataurwa nemunyaya. Ndakanotora munyaya ndikasvika kumba vakagara ndikarongedza nhumbi dzangu ndikadzokera kumba. Zvekare gogo vakadzoka vakamira nesu vakatigadzirisa zvekare. Ndikadzokera mukati memba yangu. Ndisati ndatodzokera kuya baba vaiuya kumba. Ndofunga ndaitoita musikanzwa. Vaitouya ndotovapa chikafu inini. Dzimwe nguva ndotovatorera mari vachiti handina mari ndovapa mari yangu. Vachiti handina fuel ndovapa mari vodira fuel mota yekufambisa nemota. Kumakomba kwangu kune mari yakati yashota ndovabuditsira mari ndovapa. Izvo ndisingazivi kuti mazuva andiri kumba mudzimai wavo uya vakatomutora akauya kunoku akamutsvagira kunhu kwekugara. Chakazoita kuti ndizive ndichidzokera kumba. Ndakasvika kumba kusina magumbezi. Kusina pilo. Kusina chibed cover. Chibed cover changa chitori changu chandakabva nacho kumba cheusikana. Chandakasvika chisiko kumba. Ndasvika kumba ndikati ko muno mama namagumbezi. Hamuna zvikanzi ndakaenda nawo kumasowe. Ndikati masowe akwenda kumagumbezi matwin 1. Zvikanzi ndakaenda nawo kumasowe ndakazonomasiya kwababa. Hanzi kwababa ndichazonomatora. Ndikati alright pakanaka kana muchazonomatora. Ndichinodzokera kumba uye musi wandakanodzokera kumba uye. Ndakasvikonosangana nemwana zvaitumirwa kune mumwe mudzimai wandasingazivi wechifu. Akatumirwa kumba akauya namai vachona. Musi wacho vakatosvika vese bhozi vakazozonditora kumba dziri kuma1. Vakasvika vese nemota ndakazosvika vava kumba ma1 dzeusiku.
Ndiva ndasvika chinzi mune munhu mumota auya nemwana wandakaita nomwana naye. Mwana wacho angada kutonosvika ma 4 years gore iroro. Ndobva ndatambira mwana uya akauya mwana. Handina zvandakataura. Semunhu anga ari musiwa anga achangodzoka mukubva mukunetsana nedzimwe nyaya. Ndakangosvikotambira nekugamuchira mwana. Ndikatambira mwana ndikagara nemwana. Ndichichengeta mwana. Mwana ndaitengera chikafu. Mwana ndaiita sei zvese. Mwana ndaitengera hembe. Ndichigara nemwana mumapandamuka ndichienda kubasa. Ndaitsvaga munin'ina wangu kuti auye azotora mwana kumba. Aende vanosara mwana ari kumba. Achiwana pane vanhu vanosara vachimuchengeta zvakanaka. Nekuti mwana haasi wangu. Kamisa munhu asingazivi anogona kutuka zvinhu zvinhu. Ndaitopa mwana kumunin'ina wangu. Munin'ina wangu dzimwe nguva ndotombomupa $30. Achienda everyday achinotora mwana. Mwana achisara kumba kuna namai nababa. Ndokwaisara mwana. Zvisinei murume wangu haana kuchinja. Haana kurakidzawo kana kuti mukadzi wangu ane chido. Zvakaramba zvakadaro. Musi wavakabuda vari paoff ndikati nhasi ndimi uchasara nemwana sezvo nhasi muri paoff. Ndiri kubuda ndiri kumhanyira kumakomba asi ndinodzoka imi musati mabuda kuenda kubasa. Ndikati aiwa pakanaka. Vakabuda. Nguva dzangu dzekuenda kubasa dzakakwana. Ndikatobuda ndikaenda. Ndobva ndavafonera. Foni haina kudairwa sekudaro. Kusvika kuma 9:30 ndokuzofonera munin'ina wangu ndikati inonotarisa mwana kumba pamwe atomuka ari kuchema nekuti baba vachona havasati vadzoka. Akaenda akanotora mwana akatoona mwana amuka kutochema rega mumba. Akatora mwana vakaenda kumba. Ndaramba ndichifona ndaona foni iri online ndakatotora musi kundidaira asi muri online wani. Matime muri kudzoka manje. Mwana mazodii paina achida kuti musare nemwana. Ndobva ndakapindura nemudzimai uyu kuziva kuti mudzimai akaunzwa kuno ari muarea imwe chete nesu. Akandipindura akati baba vari kuno. Kana nguva yavo yekuuya ikoko yakwana vachazodzoka. Ndikati ndandichida kuti vasara nemwana. Imimi ndini ani zvikanzi inini ndini maitadiwa mudzimai wavo. Ndikati alright izvozvo handina basa nazvo. Asi dai mati vauye vazoswerawo nemwana nhasi. Zvikanzi vachauya ikoko kana nguva yavo yakwana. Zvisinei vanombopedza 1 hour vakabva vatosvikawo kumba. Baba driver tosvika kumba. Ndikabva ndati makatounza amaitadiwa kuno vari kuno. Saka ndiko kune magumbeze nepilo nechibed cover. Ndiko kwazviri. Ndobva zvikanzi kana vauya kuno mwana ari kurwara saka ndakavakumbirira kuti vazoshandirwa ndo zvega zvavakawira kuno. Handina kuda kunetsana nawo zvakawanda. Ndakangosiyana nazvo sevanhu vangu vachangobva mukunetsana. Ndikabva ndanyarara zvekare. Mukugara baba vengoti vakafonera kunzi mwana ari kurwara variko kuno. Vakabuda musi mumba takangogara so vafonerwa. Tikandafonerwa mwana ari kurwara vakabuda ive kuma 8. Ndobva vazodzoka kuma 2. Vachitondisiya ndakarara nekamukachuka dikika. Kune kumwe kwekuti unonzwa bhera rorira. Ndakazi vachindisiya nemwana mudiki wavo wandaigara naye. Vachibuda vachienda vachidzoka ndiri. Tanzwa zvekuzwisisa mabasa ababa. Nemaitiro avo chaizvo. Pavainorasika maybe ndepekusakuchengetai kana vaitadzi kuchengetai zvakanaka. But isusu kana makateerera urongo hwangu urongo hwenyaya yacho yekuti munhu kana azoita vakadzi vake handiti wokuti haazokwanisa kuvachengeta. Hapana mukadzi ari mumba haazokwanisa kuudzwa handiti kuratidza kuti vakadzi ivavo vanenge vasiri vakadzi vekunzi vari kudiwa nemunhu handiti rina manyanga aripotirwe. Hakuna mukadzi muno muizvozvo tikamiswa apa so mukatozoshamisika kuti mambo wangu achititonga nyaya iyaya heya vane 10 vakadzi handiti mapawana. But chinoitwa kuti vasaite muromo 10 madzimai iwayo inhau yekuvada sevadzimai ani ako uyu achiziva uyu uyu achiziva uyu uyu achiziva uyu achiziva uyu vobva vazivana kuti tese tiri madzimai 10 pana baba ake handiti. Ini pandiri kuda kuti ndiende ndepekuti baba vamhan'ara nyaya yavo vachiti ndiri kuda kuti mudzimai wangu
adzoke. Handiti wapawa. Ukazvitarisa zvichida ndiwe 1 mukadzi akaroorwa pavakadzi vese ivavo. Ndiwe waanototi kana akabvunzwa kuti mukadzi wako ndiani, ndiwe. Handiti wapawa. But pane paari kudii, pari kunorasika tsoro. Mukadzi ukaona achikuchengetera vana, mukadzi yakanaka zvisingaiti. Chengawo semanhanga, hapana risina mhodzi. Ari kungotambira achikuchengetera vana achidini. Tinoda kuti tiende pekuti dambudziko nderei. Wane nguva yakareba sei wabva kumurume wake? 4 months. Varume havadi kuchinjwa sehembe, sebhuruku, kana zvisimo muupenyu hwako. Handiti imimi wokuti hamufaniri kuchinjwa sehembe. Handiti but chinhu chakakosha kana kuti chakanaka, vanhu pavanoparadzana nenhau yeidzodzi dzakadai dzemusha idzi, unofanira kutaurirana, kwete kuzonotangira pakungononzi wanzwa zvavataura vanhu ndakazongoona gupuro. Haana kutaura kuti takambogadziriswa kekutanga, tikagadziriswa kechi2, tikagadziriswa kechi3, tikazogadziriswa kuti kechi4, pano ndo pakazoya gupuro. Saka totodzokera futi kwaari. Zvakaitika here shamwari zviri kutaurwa izvi? Pamusoro idare. Yeah. Zviri kutaurwa naadzimai vangu izvi. Kwete adzimai vako. Tiri kutaura munhu akanga achikuyananisai matadzirana kuti 1 pamusoro edare. Zvakakonzera kuti mumba medu muve nematambudziko. Munhu pachivanhu chedu kana uchinge waroora unotarisa kuti munge muine chiwaraidzo, muine mwana. Ndo zvinhu zvakaita kuti inini ndipoye ndibude umba. Chokwadi papo ndinogashira mhosva yandakatadzira mukadzi wangu yekuti ndinobvuma kana kuripa nemhosva iyoyo. Wongu mumba vanhu vanotadzirana, asi hazvisiri izvo zvandanga ndakatarisira. Indanga ndichitarisira kuti mudzimai wangu adzoke. Muri kunzwa vedare, isusu vanhu 2 3 pa100 vanodaira kuti ndatadza. Vazhinji vese angaitokakarika kutsvaga kuti abudei asina chaatadza. Mbuya 2 3 ipo muno matiri tikatongwa nenyaya dzakadai 3 chete pa100, 97 vese vanenge vachiramba kuti inini zvarutaura uyo ari kubvuma kuti ndakatadza. Ndiri kukumbira mudzimai wangu kuti auye adzoke kumba. Saka toda kubvunza Sandra, hatingabvunze baba. Baba ndo vakabereka Sandra. Handiti vanorwadziwa nemwana wavo, havana kwavangamurambire. Nyangwe dai ndanga ndirini handingarambe mwana wangu. Handiti but mukuwasha auya iye zvino akazvirereka. Isusu kazhinji tinotarisa kuti munhu angauye pamberi pamambo kuzotaurira mambo kutamba. Mwana uyu kana iye akapoya achitsvaga mwana, ari kuzvifunga here kuti mudzimai wacho iyeye anogona kudzoka akasaita mwana wacho? Kana kuti akazvifunga here kuti mudzimai wanhasi anogona kutoronga family planning achiona kuti ane 3 kare,
vana ndoita wechipo beta timborera varipo vacho zvinoitika kuvanhu vatiri kurarama navo mazuva ano. Sandra, wamunzwa evidence zvaari kutaura? Ari kutaura pameso pababa vako nambuya. Mai varipi? Muruzinzwa here mai? Tinoziva kune guru rekubereka rekuti mwana kana akataura kuti ndanzai kana kurara murari, but wama muchida kuti aitirwe izvozvo ndiani? Muchiona vanhu vari muno tichitaura ndakazopa mudzimai mombe kumutenda kuti wandiberekera, but kurwa hakupere mukurarama kwevanhu. But chatinoda munhu ngaatsurike achidaira. Munhu akakumbira ruregerero kazhinji mudanho ramama, isu tinomukumbirirawo kuti madikundi haana musha izvozvi kubva kwaita mudzimai wake mumusha. Kutaura nyaya dzekutamba, haana musha. Zvaasina musha akafunga pakupedzesera kuti hapana kwandiri kuenda, regedzai ndiende kupi? Kumudzimai wangu. Handiti mapawa ndopanosungisa baba kuti baba, ndiri kuda mudzimai wangu. Ukaona wadaro wapererwa kusvika pekupedzesera, handiti mapanzwa kudarira chivanhu. Ukaona wasvika ipapo, isusu sevatongi tobva taona kuti mukwasha apererwa, azodzikiswa pfungwa kusvika pekupedzesera kuti achiisa nyaya yake kwaanofunga kuti baba dai vandinzwawo, kuti ndiri kuda chii? Mudzimai wangu. Mudzimai uyo isusu kana takumutaurira, handiti ndewake, zvichida waari kusiya mumba achienda kune imwe imba, handiti? But waendako kumba kwacho kwawaendako wozonochiona kuti no, hapana zvandiri kudii, zvandiri kuita. Saka kana munhu akurumidza kudzoka, kufunga kwedu muridzi wenyaya ndiye muridzi wayo. Sandra, murume wako ari kuti ndiri kuda mudzimai wangu kuti adzoke kumba. Kana pane pandakatadza, ndinofanirwa kuratidza kumudzimai wangu kuti shuwa sori, ndakadii? Ndakatadza. Haisi nyaya yababa, haisi nyaya yamai. Kutaura nambuya kuti ndivo bedzi munhu anogona kutaurika naye nyaya dzatingakurukure munyaya dzakadai. Asi muridzi wenyaya ndiwe. Evidence afunga kana kuti afamba aona kuti aiwa wowa haisi nyama, unotoita kumera, nyama haimere. Endi ukanzi wanaka howa, unganake zvinenge haukunde nyama. Kana wanga usati waamune dzimwe pfungwa, kana kuti waane umwe munhu wafunga kuti ndakamuti ndafunga kuti ndizorodze pfungwa dzangu ndiri pauri, mukana wokuti udzokere pamba pako nemurume wako uripo, nokuti ndiye auya ka. Ndofunga pekutanga ndakaudza baba kuti inini kukuregerai ndakakuregererai. Kudza voice. Ndofunga pekutanga ndakaudza kuti kukuregererai ndakakuregererai, asi kudzoka kumba handisi kukwanisa kudzoka. Nekuti zvinhu zvacho zvavapo handikwanisi kuzvitambira.
ndakagara navo ndofunga kuti ndingati ndichadzokera ndopinda zvemumba musha wakadai kuti nditi pavachati vakubuda ndikwanise kuti ndikuvatrusta baba vari kubuda vari kuenda kwakati ipapo handichakwanisi. Saka makavaregerera ndobva mavanama negupuro. Kusiyana mune zvakanaka ndakaona kwakangonaka nekuti vanhu vazosiyana vavaitirana zvakashata. Ndoda kuenda panhau yechivanhu chedu. Kana ndichinge ndataura nababa, isusu sedare, kana munhu akauya achichema tinomubatsira kuchema, asi anochemerwa ndiwe muridzi, ndiwe unotipa mhinduro mukuwasha nhingi murume wako achinzwa. Ini pandanga ndoda kuti ndichienda ndipana baba kuti baba muri kurinzwa here dare ratiinaro pano, mungati nhasi hana kuenda kubasa kuenda kudare kwachina hana chanambotaura. Aiwa munotaura, mwana ndewenyu kana kuti vana ndevenyu apa. Nyaya yatiinayo pano mainzwa kutanga kwayo nepatave nayo, kuti tiikurukure kuikurukura kwokuti zvichida dzimwe nyaya munenge muchiita dzekungouya muchizoudzwa muri kwamunenge muri, moshaya nguva yekugarisa vana pasi muchitaura navo. Zvino apa taona kuti pana mbuya vaibuda vachienda kunokurukura nyaya dzacho handiti. But pane patichauya pandoda kuti tinge tiri kudini kukurukura nezvazvo. Nyaya muri kuinzwa, munotiwo kudii nayo semubereki? pamusoro ichi nyangoti chinhu chandingada kubvisa mupfungwa dzaevidence ndechekufungidzira kuti ini ndini ndakatora mukadzi wacho. Kubvira nekubvira ndofunga vanhu vaigadzirisa nhau iyi manzwa magadzirisirwo ayaiitwa nevanhu vachiverenga kuti zvakaitika kangani. Kusvika iye evidence pachake auya kumba, handina kumudzivisa nokuti ndaiziva kuti mukwasha akaita sei akaroora, ende evidence ndotomutora semwana wangu. Asvika ndakaedza kutaura naye ndichimubvunza ini kuti chiri kunyanyonetsa chii kumba kwenyu. Akatsanangura zvaakatsanangura, asi muromo wandaigara ndichitaura kubva kune vakatanga kugadzirisa nyaya iyi kusvika kune vakapedzisira waive uri muromo wekuti iwe evidence, munhu anopedza nyaya iyi ndiwe naSandra. Even mukauya pakati peusiku, nyangwe kuseni kwakadii, nyangwe nguvai, muchitaura kuti tawirirana taakuda kudzokera kumba kwedu, handina problem. Saka zvino hazvo zvinhu zvingandishungurudza kuti azoukwirira dare ini, asi evidence anonyatsozviziva kuti muromo wangu kubva pekutanga kusvika nhasi uno ndiri pano ndowekuti nhau yake naSandra vakangowirirana anytime vanotorana vachienda kumba kwavo. Ini handina dambudziko racho nokuti ini handisiri ndiri kunogara ini, asi chinozondirwadza ndechekuzoona mwana achiitwa punchbag. Uyezve munoziva mararamiro ari kuita vanhu mazuva ano. Vamwe vari kunwa mishonga, vamwe vari kungourayana mudzimba imomo. Chinozondirwadza ndechekuti ini ndini ndinenge ndaakuzoshota kumba kwavo. Asi panhau yekuti vangagara vose vangadii kuwirirana kwavo, ini handina dambudziko. Aiwa, zviri kunzwika. Tese tiri mudare tiri kunzwa mashoko. Shoko harisi ramambo ega. Shoko kana tiri mumatare amambo
vanenge vachinzwa tinenge tichinzwa, vanenge vada kubvunza mibvunzo vanenge vada kubvunza mibvunzo. Sandra, mashoko ababa uri kuanzwa akanaka zvisingaiti. Nyaya iripo ndeyekuti nyaya kana kuti upenyu muridzi wawo ndozvavari kutaura. Kana ndiri ini hangu Sandra naEvidence vakati vawirirana, inini semubereki handina dambudziko nazvo. Kureva kuti nyaya ndeyaSandra naEvidence vari tu. Evidence uri kunzwa here nyaya iri kukurukurwa nemudzimai wako? Ndiri kuinzwa. Unoti kudii nayo? Ini mambo wangu, ini mudzimai wangu ndinomuda. Pane zvandakamutadzira kana akasununguka kuti ndimuripe, ndinomuripa nechikonzero chekuti ndiye wandinoda. Sandra, kana mukadzi wangu ndakamutadzira, ndakasununguka kumuripa, kubvuma kuti sorry ndakakutadzira, nokuti ndiye wandinoda. Hatisirisu tiri kutaura. Panguva yatakagara pano iyi muupenyu hwenyu, kana makazogara, inguva yamunofanirwa kuita bear in mind kuti chii ichi chinokupai kurarama kwamangwana. Ndaona vamwe mbuya vanga vari panapa vachiti ivo ndakazoenda kumba kwemunin'ina, ndaona kuti apa hapana kumira zvakanaka, kurogwa nekudini dini. But murume watanga tichidzidzisana naye pano munhu mukuru kwatiri, asi tatichimuudza kuti it's too late. Akagara nemukadzi 42 years. 42 years kwaanga akutizirawo hakusiriko. Ndo zvakafanana newe. Murume wako anoziva machallenges enyu, iwe uchiziva machallenges enyu zvekare. Kufunga kwedu anenge ari nani pane umwe angavepo kana kuti angazouya. Unotozodemba kuti Evidence wangu aitenge ari nani because ndaenda mujaira, ndaiziva unhu hwake. Ndiye ari kukumbira ruregerero pamberi pedare ramambo kuti mudzimai wangu kana dai zvaibvira ndabvuma kuti ndakakanganisa, kana ndichiripa hangu ndinoripa mhosva yacho kuti nditore mudzimai wangu. Baba vari kuti vari vaviri vakangowirirana bedzi, ini handina problem nazvo. Evidence mukuwasha wangu, mwana wangu wandinoziva akandiroorera. Baba vangaziwa vangu kumbiro vangu kuna Evidence bayanga amboteerera zvoka vanenge anenge achinja maonero andizvikuita inini, anenge atarisa kumashure kwese akaona kuti kunenge kuri nani. Kudai kwanisa kumuteerera, but iye chataingoda kungoziva kuti iye angada kumuripa nemuripo unenge iyi. Muripo uchatiudza futi kuti anyatsoona pane zvaaona here. Evidence
muono wekuita vamwe mudare, vachitanga naSandra. Kuti Sandra, kuona kwatiri kuita murume uyu, kana ane zvimwe zvose zvaakabhoita muupenyu, handiti pane paunoona kuti zvimwe zvese ndakaita but makuwa, handiti makuwa mukufamba kwatinoita ndisu varume vacho, handiti unonyatsoziva wega kuti apa hapana zvandiri kuita, handiti makuwa. Kwanzi nemuoni nemutongi umwe vari kuona senge kutaura chokwadi murume uyu kana akamboita chakaipa kana kuona kwevatongi kureva kuti umwe wenhamba 2 kuona kuti ukaona munhu vakukwira kubva kutefu uko, nokuti ini pakuzopedzesera chandaizongoda chete mudare ndechekuti mutezvara haiswe kudare nemukuwazha, ndiri kuda kuti udai kuna vatezvara, baba kuzoona ndokuendesai kudare. Ndakanga ndakukuendesai kudare kuri kwokuti ndakanga ndapererwa, ndashaya zvekuita, ndikaona kuti baba ndiwa ndogona unotaura navo mudare, handiti pfungwa dzedu mukurarama kune vangauya nemazano anofunga kuti yakanaka yakadini, but kana asingabve pasi pemwoyo wako, shanda nako, upenyu muridzi wawo, chave chigondora chachimombe, handiti wapawa ndiwo wakatarisirwa nedare kupedza nyaya yatiinayo muno. Mapedzero aunenge ako iwe inini hangu zvakadai shava mandunge muchida kutaura. Zvakanaka kuti munhu anodzokera kumba kugara kwevanhu, asi mufana wangu ndiriwaridhistere paakazosvika kutesta kunotsvaga mumwe mwana kumwe kusaidi, akanga vagara nguva yakareba zvakadii, 2 years ndobva afunga kunotesta kutsvaga mumwe mwana kumwe kusaidi. Musikana uyu kana ndabata zvakanaka ataura iye kuti ane vana 3 vaakasvikogashira samai, akazouya zvine wechitatu wechina wakambenge vachinjenga vari kuHarare, akasvikogashira futi samai. Hauna, ndida kubvunza mufana wangu, wakambozvikudzawo here izvozvo? Mukadzi anokugashirira vana iwe usina mwana naye. Pamusoro wedare, inini mudzimai wangu wakambozvikudzawo here? Zvamubvunzo ukauya munhu anokugashirira vana achinyatsoziva kuti havasi vake ndevako. wongu changamire ndakazvikudza, ndikazvitenda zvikuru kwazvo. Isusu kana kuti inini, a clever man learns from someone's mistake. Hakuna munhu anodzidza kana asina kukanganisa, hakuna. Mibvunzo yamuri kumubvunza murume uyu yakanaka kwazvo, ndo yaanofanira kubvunza, achioneswa kuti mudare kana akudzokera kumba ngatiti Sandra ati alright, ndazvinzi, regedzai ndidzokere kumba kwacho. Tinotarisira kuti munhu anochinja mukurarama kwake achinyatsoziva iye ndiye auya kudaro, mamba achitaura tiri ruoko izvo, ndiye auya kudaro. Kana munhu auya kudare kupotera kuti ndiri ndega apa ndaita mutete, but isusu manje chatinenge tichingofunga ndechekuti munhu kana wapotera kudare hatina kukupa mukana wokuti uya uzotamba nedare kana kuzotamba nevarume vese nemadzimai ari munhu,
handiti mapawa techitarisira kuti munhu pana auya kudai agadzika vatezvara pasi apa ambuya vari muno, mbuya vari muno nedzimwe hama kana shamwari dziri muno, munhu haangauye kuzotamba nesu. Endi zvakakosha kuti munhu nerimwe zuva anenge achibvunzwa nesu kuti aiwa kaona kaiwe paya taifungidzira kuti uri munhu, ndo hunhu hwako hwauri nai, nokuti rine manyanga pachezvaro haridii zvaro hariputirwi. But kana munhu amboziva kuti ndinofanirwa kukumbira ruregerero, ini ndinokoshesa vanhu vakadaro. Dzimba dzakawanda dzine nhoroondo muchidziona dzakamira dzakadai. Saka Sandra, ndinodzoka zvekare kwauri. Wakasununguka wotiudza zviri pasi pemwoyo wako nenhau yemurume wako ari kukumbira ruregerero pamaziso pevabereki vako namambo, kana kuti nedare ramambo. Pamusoro yemusha, pamusoro yedare, ndinodzoka zvakare pamberi penyu ndichitaura kuna evidence kuti evidence ini imba iyi handichaikwanisi. Evidence iyi achiita kudai akasike kutanga achikumbira regerero, kana achitokumbira regerero ndozvaanoita saizvozvi. Anenge achikumbira regerero chaizvo, achipfugamira munhu wese achiti ndasiya handichanoiti. Akasike kutanga, akasike piri, ndichidzokera ndichingoti aiwa musha wangu wandakavaka wandinotodawo, asi ndakaona kuti kuchinja agara atongori munhu akadaro asingatochinji. Imba yekutanga yakagara yakangopararira maparariro semu nevanhukadzi vanhu. Iya yepiri zvekuti dai munhu aidzidza akangodzidzawo kubva paimba yekutanga. Ende chimwe chinhu chandinoona ndechekuti mumba medu rudo chamera risimo, taizongosangana mumwe neumwe abva kubasa kwake manheru, ukazoona evidence akufonerawo akutokumbira nekutsvaga mari kwauri, nekuti anoziva kuti akati ndipowo mari ndiomutsvagira mari, ndichimuta mari oi, mari oi. Saka unogona kutoona kuti ndo zvauri kudirwa, kwete kudirwa rudo chairo. Isu pamusoro ngezi hatina mashoko nokuti uri kuti hauchari kudzokera kumba. Wanga uchida kudzokera kumba takati mashoko mberi kwamambo kuti chikumbira kudzai. Saka kana uchiti tatenda taonana, kune rimwe shoko here evidence nezviri kutaurwa nemudzimai wako? Ya, ndingati pamusoro mambo wangu, mashoko angu aningade kupendera nawo ekupedzisira ndeyekuti mumba panyaya dzemari dziri kungotaurwa nyaya dzemari, takatora loan kubasa tese taitoziva kuti mari ikuenda kupa kwataita munhu ichadzoka iri zhinji, asi kwakaenda pfuma uku ndokwatakanovharwa nanhasi pfuma isati yadzoka. Zvakare mudzimai wangu anoziva kuti ndiri munhu wemakomba, kubasa ndinoenda, asi kana vanhu vari mumba vanobatsirana. Hazvivo kuti pfuma mumba inenge isingauya ichibatsira tese, inotoya vanhu vachibatsira vachiwirirana vachigara vese zvakanaka. Asi ese mazuva ekuti vanhu vaitukana mumba, vanhu vanenge vaitowirirana vachigarisana. Vanhu vangati tiri kutukana zuva nezuva, tinopanana sei sadza, kana mumba tinomupinda sei. Saka mashoko ari kutaurwa pakati pedare kuti ave nerusimbiso pakati pezvinotaurwa, asi kutaura chokwadi isu mumba tenge tigere zvakanaka. Nyaya yakaita dambudziko mumba medu ndiyo yekupoya kwandakaita kwandinobvumana nhasi uno kuti mukadzi wangu pose pandakambomutadzira handina chandakamulipa nacho. Nhasi uno ndaya kudare ndichiti mhosva yangu ndinoibvuma, kana ichikwanisa kukuripa ndochikuripawo nhasi. Hatina kutambudzika kwataita mumba isu kana kushaya rugare. Ndobva ndasiya mabasa angu. Zvakare ndo ndasiya mabasa angu akaipa ndakaita mashoko. Nokuti chinhu chandinoda kutaura munyaya dzakadai,
taexperiensa zvakawanda munyaya idzi. Tinogona kushuvira kufara, kushuvira better life, but tese tinogona kuzongoona kuti but ane benzi ndaane rake rikadzana unopururudza nditi makoa. Sandra, wakaenda kuchikoro kusvika papi? Ndakaenda kuchikoro kusvika tertiary education, ndakaita diploma. Good. Munhu akafunda haanetse kunzwisisa. Tiri kutotaura tsumo dzekumagrade 1 dzatiri kuedza kutsanangura. Ndaifungidzira kuti ndikasakuudza mashoko ekuti nerimwe zuva wakagara so unozoafunga kana wazosangana nazvo kana usinawo. Upenyu muridzi wawo, handiti? Saka waona taramba tiri pauri, tikaramba tiri pana evidence, tikazochienda kuna baba, baba vakataura zvekare kuti aiwa, inini mwana wangu as long vataurirana nemurume wake vakangowirirana chete, ine hana problem nazvo, handiti? Because vanhu vanogona kufunga kuti kana takagara mumba vana baba nana mai ndo vana vanotaura, vana baba panhau dzevana vasikana semi mudzimba dzakawanda vashoma vari involved panhau dzevana vasikana, handiti? But hakuna mubereki kana kuti baba vasingade mwana wake, handiti wapoa? Dare murume ari kutraya nepaanokwanisa kutaura zvaanotaura. Ameno Sandra, hatigone here kukupa umwe mukanazve wekufunga nezvenyaya iyi uchizotipa mhinduro pamusoro pemurume wako zvisiri zvanhasi? Pamukana kufunga vamwe vakatombozama kunditi mbofunga, mbotora nguva yako nekumbotora mukana wako nekufunga, asi ansa yangu ndini. So gupuro wakamupa panani? Anga paina sekuru vake, mukoma wake, gogo natete. Evidence Mambo wangu. uri kuzvinzwa here zvekutaura nemukadzi? Chinonzi rega ndo chiri mumaoko, handiti? Ari kuti yekweti hazvichaita. Saka mune gupuro ramakapanana muri vaviri kana kuti nevamwe vamakanga muina. Pane anori second here akariona gupuro richibviswa. Mungu mambo ndakanga ndiripo. Makanga muripo. Pachine chi evidence chaunofunga kuti mukadzi anogona kutsamwa kusvika paextent iyi but achizodzoka zvichizofamba zvekare? Hatimogara kunzvimbo imwe chete, nerimwe zuva tinogona kuzoshamisika. Ndakanga ndiri kumba kwamai ndichiti ndikagara murume akauya akati ndoda mari, ndichidii, ndaitora futi mari ndichinodii, ndichinomupa. Zvinowanikwa izvozvo kuvanhu kana vatsamwisana, umwe anogona kuzotombotsamwa, asi isusu semudzimai wako tinongoramba tichikuti ramba uchitaura nemudzimai wako. Pane mabhinga waida kutaura wavo? Pamusoro yezvindamira mashoko angu mazhinji mazuva atsanangura pandaida kutaura
Munin'ina wangu angarei kutoshudha munin'ina wangu nerekeni nekuti ndiye wacho wandinaye. Mushure mekunge kana takagara mumba tinoziva kuti madzimai anoda kupiwa rudo. Pane zvatondibatawo zvakati wandei. Hatiri kumupandukira munin'ina wangu, asi pane zvandibata zvakati wandei zvachitaurika namainini kubva pamagariro angu achita mumba. Saka nyaya yanga iripo ndeyekuti ndaida kuti dai aongorora makuriro akaita danho rino, zvatiri kuita nezvaari kudzidza nezvaari kuona. Amba aita munhu anoti kana adzidza unodzidzisa chi? Unodzidzisa vanhu. Nekuti chikamu chamunyanzonzwisa munyanzwa kubva pekutanga, mukadzi airakidza chokwadi kuti mudaikanirwa. Ende iyewo mukadzi wakanomba. Asi nyaya toda kudzoka pakare sekuti vakadzi mudzimba vanoda rudo rwakakwana. Vanoda kurakidzwa kuti nerudo. Saka ndandiri kudzoka kuti dai kwava kuri kunzi mainini vabvuma kudzokera mumba, munin'ina wangu anga achifanira kupika pamberi pedare naatezvara, kuitira mangwana tikazodzoka muno tinouya tichitaura kuti shamwari hausiwe here izvo ndaida kuti mumusungirire netambo chaimuisa mudenga. Ndozvandandiri kufunga wenyu kuti amba aita chidzidzo choti kana anosvika kumba akuziva ndine mukadzi mumba anomubikira. Mangwana mukana vadzoka maakuziva kuti chokwadi shamwari ione dambudziko, nekuti padambudziko ndo patatoda kugadzira imba yevanhu havanodanana. Izvo zvavanotaura vese haana chaasingandudzi bva apa tadai. Ini kuti uone ndisvike naye pose panapa dzimwe nguva aita zvekuti aibva ku6 dzemazuva roire kunge chasvika kuma2 usiku achichema kuti kushandodii nemukadzi wangu. Ora tinzwa unzwe nyaya yakaitika nemarwadzi ari kuita ndehaya todii. Sekutaura kwamaita haasi kuti baba havade kana kuti akavavenga kuti azouya kuno kupererwa. Anga asvika pekunyatsona kuti handisina kuti ndodii. Saka inyaya yekuti iye dai mai vanga vabvuma kudzokera kumba anga aifanira kupidza nhasi. Tovete kuti hatizodzoka muno, mukadzi azodzoka futi kuna baba achitaura zvimwe chete zvokuti ndiri kunzi ari kundidai nekuti anenge apfidza. Saka ndisingazozivi hangu kuti sekumira kwaita mainini vachiramba kuti kumba handichadzoka. Ndanga ndichifungidzira kuti muri kukumbira kudare kuti mambo achikumbirawo kuti nditaurewo namainini vangu kudare makateerera. Handiti mapawa muchitaura mashoko kuna mainini venyu. Mainini, ini ndini mukoma waEverdale, ndauya mudare rino iri zvandiri kunzwa muno nezvandanga ndichinzwa mazuva ese zvakasiyana. Maini ndachikumbira kuti regererai munin'ina wangu mudzokere kumba munogara. Nanhasi ndiri kudzoka naipapo tichiisa maoko kuna mainini sekutaura kuri kunzwa kwamunoita mainini kuti chero mubhaibheri makanzi munhu anoregererwa. Sekuti pamakatorana mukapanana mhiko dzekuti tichagara tese kusvika pakufa, dai kwava kunzi muchato mungadai mamakatopika, asi papasina 2 years. Saka sechikumbiro ndichiri kurimemba rimwe dhei akakupfugamirai sekutaura kwaita kuti anopfugama akapfugama shuwa akakukumbirai tikaenda takaenda kumba uko asina kana chaaitaura achiratidza kuti ndiri kurwadziwa nenyeshi. Zvinowanikwa ichokwadi, akazviita anozviita hatimurambiri. Asi munhu uyo ari kuti ndapfidza kubva indofamba naye chamukadzi ukazonzi wamudzoserwa nanati zvako hauzoramba here chinzwa kuti paita matambudziko ezvino nezvino. Munhu anoshandawo pabasa rinoremekedzeka kubasa kwake anenge achidawo chiremerero chemba yake nekuti hamuzonzi mangwana hanzi vaita zvakati. Saka mashoko angu sekutaura kuri kuita ishe maini ndiri kudzoka kwamuri kuti aiwa munhu anoregerera. Kuna mumwe anotombodzingirana nematemo, vamwe vanotoitana zvimwe zvisakarama zvakanyanyisa, asi vanosvika pakuregedzera. Hanzi ire mari yenyu ibenzi renyu, mari kuriziva makurinzwisa, chimupai last chance. Tozodzoka muno munotanga kuuya neni ndindosvika nemi tosvomangana kwamambo kuti aamfanira uya ichiita mukundikana. Sezvo toita siya tanyorerana munhu ndambona mune bhaibheri rasumudzwa muno rosumudzwa zvekupedzisira chanyorwa pano pasi nekudenga chanyorwa. Kana iye akazvipira ari pachokwadi kuti mukadzi wangu haanotangidza mangwana zvakadaro, hamene mainini mungandipindurei sechikumbiro ndanhamba 2 or 3 kukumbira sekuru wakamboita zvandakaita izvi pasina rinodai kukumbira kuti murume uyu apoterera anzwa ari kukumbira regere. Baba tanzwa mashoko avo havanei nazvo ende akasike kutanga ichanzwa kuna baba haisi dambudziko. Ati kuti kukumbira umaona dare rakumbira ini ndakumbira murume wenyu akumbira hamene munotiwo kudima kungodzorowo mwoyo wenyu
Uzorembawo. Kuona kwangu inini mukadzi wenyu hamungamunyengere pa3 days. Inini mukadzi ndewenyu munonovhevhana panyowani mogadzirisa zvirumba menyu panyowani mozodzoka ichitoswopasisawo kwete kuti mungatange kuwavhevha vachikuramba kuti totida chiri ndifunga kuti munobuda baba ngati kuita 2 years tiri pano apa kuti tichingomunyengetedza munhu. Mbudzi kuberekera pavanhu kuti idzingirwe imbwa. Still tichiri kudzinganisa imbwa. Sandra. Kana waenda kumba, take time. Handiti? Don't rush kutsvaga imwe imba. Nditika ipa mukana murume wako. Unozva unogona kustadha munhu kunyatsoona kuti kwawakaenda kuchikoro zvakawanda. Kwai kune varume vakawanda, malekichara, machichi, zvese. But nediploma rako rauinaro ndiye murume wawakada. Nyangwe azokutadzira, but ndiye chii? So ndiye murume wawakadini? Wawakada. Saka isu chikumbiro chedu sekutaura kuita sekretari wangu. Matauriro avari kuita. Vataura chinhu chakanaka. Kamboona umwe maneja wepagaraji muno mutauni. Rapa mukadzi mudaro. Yowe. But ndakazoona akabereka mwana nekudumbu wemurume wake, wemudzimai wake wairamba mudaro. Handiti? Ndiri maokei. Ndaya ndichisundawo troli yangu vachisunda yavo. Yangu ikabhadharwa naiye. Mama, mashoko enyu aya makataura kuda kuatenda. Nhasi ndine mhuri yangu. Handiti makwao zvikatibatsira. Saka ndaikumbirisa kuti kana wainda murume wako kana auya nevaangauya navo, usabate demo uchimhanyisa. Mupe mukana wekuti mukurukure. Chimubvunza muri piwo mibvunzo imwe wanga uchitaura pano. Chimubvunza achipindura. Chimubvunza achipindura. Nerimwe zuva tinogona kubatsirika. Saka dare renyu baba ndoda kuripedzera pano. Ndichiti zvingazoitika hazvo, but ngatingotarisai zvese tizviise kuna Mwari. Dai ndiri neevidence handingarambwe nemukadzi mudaro. Hazvibude. Unomira. Mira chaiko chaiko. Ndichimirira kurwisa kudiwa nemudzimai wangu. Saka baba mukuru nemunin'ina, mudzimai wenyu mupenyu uyo aripo, taurai naye. Hamurambidzwe kutora dare rekwenyu. Muri vanhu vakaroora mumusha umu. Ndozvatofanira kuremekedza. Baba taura zvakanaka chiro zvakatipindiri. Zvinenge mawirana ndozvino. Muri vanhu vanozikamwa makaroora pai mumusha. Ndiritarisa nyaya yenyu kuti ichiri kutaurika. Nokuti baba havana matemo avakabata. Ameno mai vakanyarara ndo vanowanzotsva. Banga ndo vanenge vakati ukaona wabvuma izvozvo ndiri kusvika ndichizviisa mumuti. Imi mune zvenyu mumba menyu. Zvimwe zvakadarika zvatiri kuona. But makabereka vana venyu mukavadzidzisa vakaenda kuchikoro. Ipai mukana
indatopa mukana kumusikana wangu kuti afunge kaviri nenyaya ipi iyo yatiinayo. Zvakare evidence zvipewo mukana webvumboko nanga chinhu chimwe chete. Ukananga chinhu chimwe chete uchagara zvakanaka. Changamira. Ukananga zvinhu zvikawanda zvinokunetsa. Iva munhu anotsiburika. Sure. Ukangotsiburika zvinhu zvose zvinokunaka. Kasi ukaramba kutsiburika idare hombe. Iwewe iva straight. Ukadza kuchengetera vana vako.